Ameni. Eh, papa ina mai vangu vanga vari papa. Ash. Oh, very good. Mama, mamira kwenguva yakareba. Asi kunonoka huvizhura. Imbodedze vapei maiki vataure vari ikoko. Iti iti kunonoka huvizhura. Kunonoka huvizhura. Maropafadzo ese kwamuri. Maropafadzo ese kwamuri. Haleluya. Kwamuri ini. Iti kwandiri. Maropafadzo ese kwandiri. Amen. Zvapera izvi. Takuda kuzivana. Ini ndinoitwa amai Mashanda. Mashanda. Mashanda tinobva kuZaka. Mashamba. Mashanda. Mashanda. Eh. Ah, ah, ah. Timashanda. Maziva mashanda. Nhasi nhasi pakazara ini. Rugare. Amen. Ya, muchataurwa nemi nevakuru vedu, tine mukuru wedu ari pano. Amen, amen. Amen. Ma masvika sei mai mashanda? Ini ndinofollowa Facebook. Hallelujah. Ameni. Amen. Varipo here IP? Vaendepi? Right, zvisinei. Vachemhere varipo. Tiri kufanira ngativafarirei. Eh, vanhu vane majerasi. Dai ndisina kubata Bhaibheri ndakusumudza. Nekuti nhau iri kutaurwa iyi haisi duku. Hanzi ndinobva kuZaka. Asi ndinofollowa Facebook yeZvapupu zvaJesu. Ah, pfuurirai mberi ndimboti nyararei. Torai mukana. Haleluya. Ndiri top fan revanonzi vaVhenkere. Music yavo inoitira zvakanaka. Haleluya. Eh, vaVhengere. Mwana weZvapupu zvaJesu Apostolic Church vanopindira kuHarare. Harare mbosimukai. Tinotenda, gara henyu pasi. Vanopindira kucluster inonzi Harare East. Harare East imbosimukai. Vanopindira pabranch rinonzi Highfields. Highfields imbosimukai. Haleluya. Ngatigarei hedu pasi. Mudzimai wavo ari pano ngavasimuke amai vanobikira ama amai vane mudzimai anoenda kuruwadzano. Kana muchitora music yaavhengere itorei zvakanaka. Murume akarongeka kana mai vacho vanoendawo kuruwadzano kunodzidziswa kubata muimbiri waMwari kuti kana wobuda akuimba eh, haimba rine BP anoimba zvinoponesa. Amai vacho ndevani? Imbokwazisai. Zvorevei mai Vhengere izvi? Zvoreva kuti baba vaya mudziyo uye wakuda kubatwa zvakanaka. Honai kwakusvika zvinhu zviya. Mudziyo uyu moubata, imbondinyeurirai kuti munoda kunoubata zvakadii? Muri kunodzokorora here kana kuti mune zvimwe zvamafunga? Aiwa, ndichibva pano paBulawayo ndichandovabata double double. Eh, double double mobva mangoti ndedzavavhengere. Double double. Taporomiswa ka. Tichange tichingobvunzawo nekusei. Kana tichivakwazisa tinongoti madoubles, tinoanzwa nekukwaziswa. Maita yenyu mama, tinotenda. Pfuurira yenyu mberi mama. Haleluya. Ameni. Haleluya. Ameni. Ndazopiwa madirections ekusvika pano nevanonzi vaGomo vanogara kuHarare anova mwana wavatete wasisi vangu ndiye akandifonera nezuro akanga andifonera last time pakaitwa musangano ati mama uyai kuHarare. Ndikati haa ndakundikana. Akazoti ko kuBulawayo munokundikana here? Ndikazama kufonera mai Gomo vapindura vanga vari mubhazi I think mafo ndobva ndazomuka makuseni ndobva ndaziva kuti kune Cowdray Primary paFacebook zvese zvinenge zvichingoripo saka ndanga ndichingofonowa paFacebook. Tese ngatimboti imboti vasati vapedza mirai timboti Facebook Zvapupu Facebook Taura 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 kwewe ndiwani uyu taura ekakaka muone kunozvita mutorwa nei saka Mukore uno ngatifambirane nezviri ndozvaakuparidza nyangwe musipo unogona kuparidza usipo unogona kuparidzira wausina kuona unogona kuparidzira wausingazive saka ngatipinde mune zvazvino titore mukana iwoyo tiparidze jesu nawo ameni eh, agomo vari pano asi adzimai vavo vari pano ndiani mudzimai ah takakutaurira kuti enda kuzaka wakuti dhobha dhobha ye rinopisa rinopisa kusvika takunyengetedza kuti ukaruza apa waruza murungu eh? zvino zvino hauchambotiona kana waku hanzi nevamazuva ano waakudya wega futi ameni aiwa ngatifarirei vagomo namaigomo eh, muri kuparidza hanzi namai makanga mati ndiuye kuharare Amen. Ndobva zvakundikana nhasi pano vasvika. Tinokutendai uye fonerai gomo mumutende. Mumutende zvekuruwa ndinoda munhu anoti kana ndamuti tenda murume atende zvemunhu ari kuruwadzana kwete kuti wanga uchitenga wanga ndinorova munhu pano. Ndinoda munhu anoti ndikamutuma kutenda baba variko Tierekane vapano vachiti aiwa kuHarare kure unenge ndanonoke vauye pano. Ameni. Maita enyu mama. Saka mashoko enyu ari kutii mama? Pamwoyo penyu pari kuti chii? Chimbofambai muye kuno vamwe havasi kunyatsokuona. Eh, imbokaroverai kamwe kaya kamama rovara. Vachiuya. Karwuyo. Ndokari kudiwa namwari. Tinotenda tavadaidza vasinganyarari kana tavadaidza kana tavadaidza havanyarari usazvitongese uri ipapo mwari wakavatadzira but haa dai vaiitira vatsvene ingadai kusina akaitirwa nhasi ngomira kuti neniwo ndamira ndinoda kuwanirwa nyasha dzakambowanirwa vanhu inzwonzwa kuti handisi mutsvene baba handigone asi nyasha ndoda kubva nadzo pano ameni eh, iye zvino zvichitaurai manje kuva kunyasono ndimayani ameni ruwadzano ruwadzano asi mune musina kuzovadera zvakana paripo pavagomera so kuti ah, no vanenge vanoitawo vanenge vanobvooneko Imboitai mudeerwe chinzwa zvamunoda. Ndanzwa semagaka. Ini hangu ndanzwa kufara, ndanzwa kufara zvisingaiti kusangana nemi. panzvimbo ino. Ndinofara zvizhinji ndofunga kana dai makazofollowa Facebook ndofunga chero kwakakandwa chunhu ndiripi ndinototanga kutotarisa ndichifollowa ndichifollowa ndaivhunza chinhu chandaivhunza ndaigara ndichifonera vagomo ndobvunza ko naimi kuchechi kwacho zvombofamba sei ndakamboshanya kunonzi kungeta one sunday i think ndakamboenda ndikazotsvaga ndikanzi kwaiti jairos jiri mutown kungeta eh, mfundisi varipo mvangeri vaende eh, kungeta mama suka mama musadaro indobva ndati chiuyai kuno pindai nepapa pindai nepapa pindai neipapa vhurirwai baba huyai to Kudenga kuna Mwari, kuna Mwari, ah, kuna Mwari we. Haleluya. Eh, pedzisai basa, pedzisai basa. Eh, pangeta ndiva vangeta ka mavarangarira ava ndakavaona nevanonzi vachiponda i think ndofunga ndakavaona avo asi vakakuprofita ayo pandakasvika imwe sande vanga vasipo vachinzi vaenda kwamene kwavanga vaenda asi ndakazombovaona chipon eh, ndive information maita basa mama maita basa mama ah, tinotenda amen right mati pakakandwa kanu eh. munofollowa amen right nekulaika chakanga ndisinganzwisisi changa chiri chinowanda ndakasinganzwisisi kuti he ndichibvunza wagomba ndogara ndichitaura nawo nguva dzakawanda kuna iwe kuchechi uku kunombopfekwa uniform yakaita sei zvinhu zvinoitwa kuchechi mitemo yacho yakamira sei ndofunga anogara achipinda ano dewhatsapp anga ichiri kuita aisenda zvinhu zvakawanda achigara achingondiudza izvi zvakadai izvi ndakabvunza ko kumusha kwedu chechi iriko here pandakaenda muna i think muna november eh, mubate mashoko ndikanosvika ndikabvunza kuti ha kwena imi chechi inonzi zvapupu zvajesu iriko here makore atakakura yaivako but yaivakwa napanganai kure kure nekumusha kwedu eh, panganai unoziva imbosimuka imoni ipanganai ndamurozva mokuziva kwamurozva ndiye ndiwo murozvika amukuona kureba mai vaziva murozvi vakareba vaya mwana wavo eh. ah, nemukomana uye ari kuita zvemabhizinesi achitakura vanhu achidaiwo mwana wanzvadzi yavo onika e eh. onika saka hamusi mutorwa pano saka ndichifolowa vavhengeri ndo wandakatanga munhu wandakatanga kunzwa music yake song yake yekuti tarira vana vangu yakandiitira zvakanaka andikunyata i don't want to lie amai mugopota muchiimba nababa muchiimba nababa because nhasi ndakuregererai asi next time sekutaura kwavaita ingadai ndakuti imboimbai saka asi indaa ndakuregererai asi nyika ikaka kari kurehwa ameni Eh, hauna nguva yawambopedzerwa usaite pfungwa dzako dzimwe pano pano regai ndimboudza dununu iri regai ndiudze fuza iri pano tauya kuzomaketa chechi saka una zvauri kunditaurira ndati ndiudze fuza tisati taenda kumberi because ringatambure nepfungwa rikaita bp tauya kuzomaketa church saka ndakamira pamarketing ameni saka handidi kuti ndisangane newe mumhepo chivhiringa pfungwa dzangu kuti dai taenda kupi right Chakatipa simba kunamata, chakatipa simba kunamata. Chakatipa simba kunama. Akanongoka. Akapana munongwa. Vanga vachiza kare kare. Asi kana kasingabuda hako, asi kana kachibuda kevana vangu. Tarisa vana vangu. Tarisa vana vangu. Tarisa vana vangu. Tarisa vana vangu. Varege kuchema Chema ndisisipo. Rufu runouya. Zvinowira vanhu zvino. Ameni. Karwuya aka ka ndeke munhu wese. Munhu wese, varume vamuri kuona ava, kumabasa kunorwadza, kumukira kubasa kunoforomwa nemumwe munhu, mumwe mudiki kwauri, mumwe mumwe akadii, asi nekuda kwevana vari kungonoteerera. Pamwe uchinge uchapondwa na 3 asi vari kungomukira kunoteerera. Chikonzero chei? Ivo vese vari kurobwa marobwerwo aya aya amaiitwa neamuri kuchiri vamwe mahwani vana ari kurohwa kurohwerwa vana. Saka ndo pakanobata vamwe vanhu kuti ko kana ndichinge ndisisipo chii chichaitika? Saka munhu ari kusananamatira vana va vana vake. Saka kanongodawo kuti newe ungotora mukana wongoti vana vangu Mwari ipo pano patende panapa pazotendwa nerimwe ramakore kuti munamato wemutende repaBulawayo ndakauitira vana vangu. Tarisa vana vangu. Tarisa vana vangu. Tarisa vana vangu. Tarisa vana vangu. Vana vekuchema ndisisipo. Rufu runouya. Zvinowira vanhu zvinouya. Zvichida ndinomuka ramangwana ndisisipo. Ndinomuka ndakobva. Ngativafarirei maya. Saka vachinzi vhengere ipo pano mukati vhengere vavhengere havapo asi ava vanosumuka. Saka vachinzarwo. Amen amen. Tinotenda. Mamira nguva yareba. Puwa encheni. Asi mamuchida kuti kudii pakupedzisira? Zvakawanda ndichaudza mai Vhengere. Ko zvimwe zveshamwari vhengereka vhengerei dho.